ndichengeta kushaya kungavepo unovimba naye pana mafuro manyoro dinodiswa napo dinorara nekufara disingavundutswe Mufudzi kanandi fambe parima handingate chinu nokutiwe uneni unondi farisa chijiro hini ndinacho berikwe mabengi mafuta pamusoro wangu handishai chinhu chijiro hini ndinacho berikwe mabengi mafuta pamusoro wangu handishai chiro kururama natsotsitsi dzinonditsevera pane imba yaJehovah nekusinga peri Mufudzi Ndiye Jehovah anondichengeta kushaya hakungavepo unovimba naye kushaya hakungavepo unovimba naye. Unovimba naye.